Maanti 2030 oya panguva ino ataura mashoko anorwadza kune zvigananda. Panguva ino achivaudza chokwadi kuti you must bear in mind kuti these uniformed soldiers panguva ino havasi satisfied nevakomana vakanoplacewa, aiwa, pazvigaro zvikonokonzi vari kutungamira, angava maZNA officers kana kuti vakurukuru vari kuZNA kana kuZDF, achivaudza pachena kuti behind the doors, people, they don't like you. Vanhu vakadi kutungamirwa nevanhu vanoziva kuti havana kana kumbobata kana gidi zvaro kana pfuti zvavo, uye vakanga vasingavatrainesi kati vakanga vasiri mumaarmed forces long back ago. Sambina masvika kubuda panguva ino, ndobva subscribe, like, on the bell icon. Anti 2030 anobuda achiposta Walter Tapfumaneyi, muri kuona obuda nyora achiti, "Are you aware that 98% of every single member, officer and general in the Zimbabwe Defense Forces, ZDF, has no trust whatsoever in and completely despise the imposed General Walter Asher Tapfumaneyi has no support within the ranks at all?" Ndo mashoko anoitwa panapa nevakomana veanti 2030 vachiti these guys vamuri kuona vari kutungamira, angava ZNA kana ZDF, vanhu havatombovafariri kana tori masoldiers. They do not have interest in them and they do not support them. They don't trust them because they know kuti these guys vanokwanisa vane chekuita. If you can see kuti each and every day, each and every month, each and every week, we are witnessing the passing on yemaretired officers pamwe chete nemacurrent serving officers. Zvichazobuda pachena kuti there are some choreographs nemamwe maplannings ari kuitiwa anoinvolva some of these people, zvoita kuti valose trust and valose support, kuti varege kuvasapota these individuals just because they know supporting them can also lead to their own demise. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. We do not know kuti in the next few months or in the next few years the current situation mabarracks ingakamira sei. Pinda comment section medu, zvafungira ei, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Usasubscribe, like, cheta on the bell icon.